Clever touch, baby. Clever touch, baby. Ndiona dzidhoro dhari kuona kwakagara tikodonhe papo tikodonha neapa ndiona dzidhoro dhari kuona chiri pasi taona kuti kuzoti kukuvara dhoro dhayo yatechitoita iyi inonzi suicide onzi muti wenda kurova kwakati ichi chachikoka panapa then wobva uko anambobata ko wakatokugara pane izvozvo unokoti bhurwa kunotodzoka pasi chaiko zvakatokoenda ende kwatarasa iri gumbo panotodzoka pasi iri gumbo ka ropinda pasi apo paro sukari chinotochikoka ningira kusati zvichanga bhozi hapana panangazotemenda rakati rotema irakadai so iri pana iri ndo gumbo rogoti zvalake left leg but right leg rinochikoka ngera